Tinokuchingamidzai muchirongwa maisamba show, chirongwa chamama kamirira. Muzvirongo zvatinokuunzirai vadiwa vatariri, tinozvipatsanura tikisarudza apo neapo, asi nhasi tatora dare diki nebwoni, nokuti nyaya yatinoda kutaura pano inyaya yatichada kuzoendesa kustudio, asi tinoda kuti imbonyatsotanga yambobvumburudzwa kuti ibude zvakanaka. Ndine nyanzvi mbiri dziri pano kuti upenyu hwedu hwatinorarama, tingave vakadzi tingave varume, pane dzimwe nzvimbo dzatinomanikwa. Pane dzimwe nzvimbo dzatinomanikwa. Ndiani anomanikwa vamwe? Vakadzi here vanomanikwa kana kuti varume? Chirega ndirege kutaura zvakawanda, regai ndipe vadari vari pano. Ndotanga namai kana kuti chimhandara chiri kurudyi kwangu kuti chitange chazvisuma kuti ndiani. Makadi henyu vatariri, ini ndinoitwa Tariro Tandi. Tinokutenda Tandi. Unobata uri chii? Basa rako raunoshanda? Ini ndiri gweta rinowanzoshanda nemadzimai nevana vadiki. Tinokutendai. Kuruboshwe makadiwa diwa vatereri, ini ndinonzi Minister Simbarashe Chenjerai, ndiri munyori wemabhuku, ndiri career guidance coach, zvakare ndiri mutauri nemudzidzisi weshoko nezvimwewo zvakawanda zvandoudza pano. Ndinotenda. Tinokutendai neunyanzvi hwakadaro, takakombwa neunyanzvi. Munyika yatiri kurarama ndoda kutanga nemi baba Chenjerai nokuti ndinoteedzawo zvimwe zvamunonyora. Tiri kuona kuti pane kakumanikwa kanoitwa vanhu vedu imomo munzvimbo dzatinofanira kunge takasununguka, kungave kumabasa, kungave kuzvikoro, kungave kuri kudzimota idzodzo dzinokokwirwa nevanhu ini ndinoda kuti mungobata pamunenge mangosumudza napo. Chii chiri kuitika ikoko baba Chenjerai? Tinotenda maisamba pamwe chete neruzhinji rweZimbabwe rwakateerera. Pane zvinhu zvakawanda zvatinoda kuti titaure kana tikataura nyaya yekumanikwa. Kwakawanda kumanikwa, kumwe kumanikwa kunoshungurudza pfungwa, kumwe kunoshungurudza kunyangwe nyama chaiyo, kumwe kunoshungurudza chinamato. Saka tikagona kuziva nzira dzese idzodzo kuti kumanikwa kwomunhu hazvizotinetsi kuti tibate nzvimbo dzatinoti uku munhu ari kumanikwa, nekuti kana akatadza kuita chinhu chaari kuda kuita akasununguka maisamba, munhu iyeye akamanikwa. Chero pakudya ukadya uchikomererwa chinhu chawapuwa kutomanikwa zvakare. Saka inzvimbo dzakawanda dzatingati vanhu vari kumanikwa, zvikuru kune vanhu vechikadzi, asi kuvarumewo zvakare hatigoni kuvasiya. Zikunguva kuchema ndokungasiyana, mwana uruchemera mudundundu, asi chokwadi chiri pamaisamba vanhu vari kumanikwa zvakanyanya. Izvozvo mashoko echokwadi ari kutaurwa nababa kuti hatina watiri kusiya, nokuti vamwe vatane kubata nhare kana varume. Kana panapa tiri kutaura kuti kana varume vanogona kumanikwa, kana vakadzi vanogona kumanikwa. Mapfekero evanhu ari kuita kuti vamanikwe, matauriro evanhu. Ngatimbotangai taenda kumota dziya dzeruzhinji, kunganzi kumakombi, kunganzi kumabhazi, kwatoone upenyu hwako, kwatoone matauriro ako. Vanhu vanozvigashira here zvitariro? Zviri kufamba sei? Maita henyu maichisamba, ndingati kunzvimbo dzemakombi dzatinonyanyisa kushandisa, inova idzo kufamba kwatinoshandisa mukugara kwedu kwatinoita, kungave kuenda kumabasa, kungave kuenda kuchikoro, kungave kuenda unoshava chaiko kuti ndingaitei, chii chandingawanikwe ndiri ndinowana kuti ndiwanikwe ndiri ndinoraramisa mhuri yangu. Tinoona kuti kunzvimbo idzi kune matauriro anoitwa ikoko ekuti kazhinji unoona vanhukadzi havasununguki kunge vachienda kunzvimbo idzi. Ndingade kupa muenzaniso maisamba, imi mukaenda izvozvi kunzvimbo idzodzo muchida kunotora muchovha wenyu kuti muende kumbare kuti munowane dzingave bhinzi kana matomatisi amunoda kutengesa, munotanga kuudzwa mashoko ekuti iwewe pache zvako ungazvibvunza kuti ndoenda here, hana inorova. Ukazvibvunza kuti zvino ndakuenda kuya, makombi dhiraivha achanditi chii, mawindi achanditi chii, unonzwa zvakunzi mai avo vakawanda, mabva matama mese here, mabva kumusha kumba kwenyu nezvese zvamuinazvo here. Zvinove zvinhu vanenge zvinodzikisira. vachitarisa chimiro chemunhu, vanenge vachitarisa chimiro chemunhu. Akave munhu akati simbei, ehe, unowanikwa uri unotadza kugara zvakanaka, wonzwa nhasi tina landlord ngavagare kumberi, nhasi tina landlord. Iwewe pache zvako unotadza kusununguka maichisamba, nekuti dzimweni dzenguva vanogona kutaura zvenhengo dzemuviri wako zvinoita kuti iwe usasununguke, nekuti pauchafamba pese wakutanga kuzvibvunza kuti saka ndodii kuti zvandiri izvi
pada ndingazvichinje kuti pamwe mangwana ndisazonge ndichiwana vanhu vanonditarisa nemutarisiro iwoyo. Mufunge vadiwa vatariri vemunyika yeZimbabwe nevakatipoteredza kunze uko, izvozvo kudzvinyirirana kwatinoita kusina mumwe munhu. Chii chinokonzera kudaro baba Chenjerai? Kudhakwa here? Kuwana nguva here? Nekuti muongororo netsvakiridzo takaona kuti kana vanhu vasina chokuita chinobatika vanopinda muunzenza husina basa. Maita yenyu Maisamba, zvikonzero zvakawandisa. Chekutanga chandakaona mutsvakiridzo nemuzvinyorwa zvandinomboita, vamwe vanhu havana chokuita. Munhu akashayiwa chokuita kana mushoko raMwari rinokudza kuti pane chinokuitisa. Ukaona ukaenda zvachitaura hanzvadzi yangu Gweta panapa kuti ukaenda kumakombi, unoona kuti munhu ndimbuya vane makore anenge asvike makumi masere 80. Mbuya ava vari kushungurudzwa nemwana vari panze, vanonzi mbuya muri kuenda kutauni here, vachiteererwa zvakanaka. Pavanongopinda mukombi, mbuya vakutanga kunzi itai action, oshaya kuti action inoitwa nambuya vakura zvakadai vakatoita action kuti vazozvara baba ako iwe uzoita muzukuru. Saka vana unoona kuti chekutanga pfungwa dzacho mundangariro imwe ndeyekudhakwa, ndo chimwe chekutanga. Chechipiri, vana vedu havana zvokuita. Chechitatu, vamwe vacho havasi kudzidziswa kuti vaone kuti zera iri nditori mbuya vangu ngadai vachigamuchirwa nokukudzwa. Asati agara pasi unoona mbuya inonorovera kumashure kwekombi kuya kwayasumudza waenda, hatingamiri izvozvo tiri kutsvaga mari. Saka unoona kuti tinorarama munyika yakatukwa isina ropafadzo, zvichinosvika kurudzi rwechina sekutaura kunoita shoko Maisamba. Ndizvozvo ini ndoziva muchiparidza, muchitaura, muchidzidzisa. Kurudziro yenyu nesuwo tese ndeyekuti kana tozvara vana, kana taropafadzwa nemhuri, ngatipei dzidziso. Saka vana ava vana vaniko ava vasina unhu ava? Vana vaniko vari kudhakwa ava? Vana vaniko vari kutuka vanhu ava? Vabereki kana kuti vatariri vevana vabva here pabasa? Zvinogona kubatana zvese. Vamwe vana ndevedu tinovarayira tiri pavari, asi kune patinozoti pachirungu inonzi peer pressure. Ndiri kuda kuedza kuti ndingarise michisho ziva zvokuti kumanikidzwa nekuda kwenharaunda ine munhu yotanga kupa munhu kuti munhu iye ukamuona paanenge asiri kubasa. Ndopa example yaWindi, ndo vamwana unombondinetsa vanenge navangu chose, asi unoona kuti pane dambudziko. Muinaye kumaraini weekend iye asiri kubasa anenge ari munhu kwaye, paanongonoti pasvika pane vamwe vake unhu hwake hwatochinja. Saka munhu ngaave munhu arege kukanganiswa unhu hwake nenharaunda yaapinda. Kuti munhu akapinda murori, mhepo yapfuura akutuka vanhu vese vari pasi, zvakazotedzwa, anokangana kuti iye harambe ari murori Maisamba, achadzika murori mumakafamba nepasi. Saka anoda kubatsirwa iye unhu hwake ngaaramba ainawo, uye isi vabereki ngatirambe tichikurudzira vana vedu kuita zvakanaka kunyangwe nemachechi. Mashoko makuku tautaurwa nababa Chenjerai kuti kana uchinge uri munhu, kamunhu kako kaya kemukati ngakakudzidzise kuti usasundwe nezviri kuita, usasandurwe. Nekuti kazhinji ukada kuita upenyu hwokusandurwa nezviri kuitika zvinokupinza muna taisireva. Iwe uri Gweta, zviri pamutemo here zvekungotuka munhu? Muziso remutemo zvinorevei? Kungoti uri kufamba zvako wangotanga kutukwa, kunzi kahembe kenyu akaite mbazodai. Pamutemo Maisamba tine Domestic Violence Act inochengetedza, inozama kuchengetedza magariro atinoita, ichitarisa nyaya idzo dzekushungurudzwa mukufamba kwatinoita nezvese zvatinenge tichiita. Asi kazhinji ndezvekuti dzimweni dzenguva hatizoshandisi mutemo, nekuti pamwe uri kubva kuEpworth uda kuenda kuMbare, wodzoka kuMbare. Saka iwe uchazotarisa kuti alright, kutukwa kwandaita nekushungurudzwa kwandaita nenguva yandichada kuzoshandisa kuenda kumapurisa kuti vanhu vaya vazotsvagwe dzimweni nhambo, nhasi vari kuno, mangwana vari kubudiriro. Saka zvinhu zvinoita kuti zvinetse kuti vanhu vakwanise kushandisa mutemo, asi mutemo uriko unodzivirira vanhu. Isu kazhinji unozotinetsa kuti ushandise wakutarisa nguva yaunenge uchida kuti ushandise, kuti uende kunoripota, mapepa azofambe, munhu yazobatwe. Ini chandokurudzira Maisamba ndechekuti patakakura takanga tine hunhu hwataikura navo, tsika nemagariro, wairemekedza munhu wese wawaona, angave munhu waunoziva, angave munhu wausingazive. Ukamuti hanzvadzi kana ari ane zera rinoda kuenderana newe, kana ari murume, kana ati kurei wovati baba, kana ati samukei woti sekuru. Saka izvozvo handizivi Maisamba kuti zvakaendepi. Ndo zvimwe zvezvinhu zvingatibatsire kuti titarise nyaya iyi yekushungurudzwa kuri kuita vanhu. Ndizvozvo mashoko makuku tari kutaswa neGweta redu. Yeyuka nyaya vabereki nevatariri, unhu hwedu hwakaendepi? Ngatisangane muchikamu chinotevera.